by this. Zvino neizvi. Now by this. Zvino neizvi. Is the continuation of the Elijah kind of ministry. Kuenderera mberi kweushumiri hwaEria. But I've just given it. I was just supposed to say part 2. Ndikadai ndangoti chikamu chechipiri. But I think I prefer to use this one now by this. Asi zvino. I want us to go back to 1 Kings chapter 17. Tidzokere kumadzimambo ekutanga chitsauko 17. I want us to read verse 24. Tiverenge ndima yechi 24. This is where we find the title of this message. Ndipo patinoona musoro wenyaya. Then the woman said to Elijah. Mukadzi akati kuna Eria. Then the woman said to Elijah. Mukadzi akati kuna Eria. Now by this I know. Zvino nekuda kweizvi ndinoziva. Now by this I know. Zvino nekuda kweizvi ndinoziva. That you are a man of God. Kuti muri munhu waMwari. And that the word of the Lord in your mouth is the truth. Uye kuti shoko raJehovha riri mumuromo menyu nderezvokwadi. Now by this I know. Zvino nekuda kweizvi ndinoziva. That you are a man of God. Kuti muri munhu waMwari. And that the word of the Lord in your mouth is the truth. Uye kuti shoko raMwari riri muromo menyu nderechokwadi. Doesn't this sound good to any man or woman of God? Hazvinakidzi kunzwa here kumunhu waMwari. That is the challenge for every man or woman of God. Ndo kudenha kuri kumunhu wese waMwari. Where you get paunosvika, where you get that confirmation, paunowana chitsidziro ichi, that now we know, kuti zvinotaziva, now we know, zvinotatenda, that we've got a man of God kuti in tine this city. munhu waMwari muguta rino. Now we know, Zvinotinoziva, that we have a woman of God in this city. Tine murandakadzi waMwari muguta. And that the word of the Lord in your mouth, uye kuti shoko raMwari riri muromo menyu, is the truth. nderezvokwadi. That is the challenge. Ndiko kudenha to all of us kwatiri tese who claim to be men and women of God. vanoti ndivo vanhu vaMwari, ndivo varanda vaMwari. Now, zvino this woman is not talking about what happened last year. mudzimai aisataura pamusoro pezvinhu zvakaitika mugore radarika. This woman is not talking about rusty issues. mudzimai aisataura nyaya pamusoro pezvinhu zvisinganzwisisiki. This woman is not talking about rusty miracles. anga asingatauri pamusoro pezvishamiso zvava nengura. She's talking about something that is fresh. Akataura pamusoro pezvinhu zvichangoitika, Something that is freshly baked. zvinhu zvichangogadzirwa, zvichangobikwa, Something that has to do with a now situation, zvinhu zvine chekuita nezviri kuitika panguva a iyoyo, now circumstance, mamiro ezvinhu enguva where iyoyo, a now faith is applied. kutenda kwazvino kwakunoshanda, As what Hebrews 11:6 says. sezvinorehwa navaHebheru 11. Now faith Zvino in kutenda a now situation, mumamiro anhasi enguva producing a ino, now this. achiburitsa zvinhu zvaiko I want zvino. to ask you tonight, Ndoda kuvhunza manheru as anhasi, a man or a woman of God, semuranda waMwari, do you have this? unacho here chazvino? Do you have this? Unako here aka? Because this woman is saying, Noti mudzimai ari kuti now by this, nekuda kweichi there was something she was referring to. pane chimwe chinhu There was something chainongedza, that she had seen. pane There chaangaona, was something that she had pane experienced. chaangasangana nacho, And she came to a point akasvika panguva where she's now acknowledging paakunyatso that kutenda what this person claims to be kuti murume zvaanotaura kuti ndizvo is zvaari, what he is for ndizvo sure. zvechokwadi Because zvaari, Anika this. nekuti because he has got a this. Hallelujah. There's Munhu got waMwari a that. ngaave neka that. Every man of God should have a Munhu that. waMwari ngaave neka this. Every servant of God should have a this. Kari fresh. That is current. Noti mufushwa unonzi wazuro unonzi chi? Munya. Munya. Matakadya kari hanyaradzi vana. It's surprising Zvinoshamisa that we have this woman. kuti nemudzimai uyu She's saying this now. ari kutaura izvi This was zvino. not her first miracle. Yanga siri chishamiso chake This was chekutanga, not her first miracle. chaisava chishamiso She had chekutanga. experienced a miracle. Angambosangana nechimwe Even the word chishamiso. of God says, Kunyangwe shoko raMwari rinoti God did not send Elijah to anyone Mwari haana kungotumira Elijah kune umwe munhu nje, except the widow of Zarephath. kunze kwemuchirikadzi Yet yeZarepati. she did not say, Asi haana kutaura kuti when the miracle
chishamiso of provision took place, chekupiwa she pachakaitika. did not say, Haana kutaura now kuti by this I zvino know. nekuda kweizvi She said, ndaziva. one day to on. I said, let's go, let's continue, men of Kuda God. mfundisi vaita masaramusi. Maybe pastors performed miracles. Kuda vaita masanga. Maybe it's by chance. Toda kusvika We patinovaprova. want to get to a point of proving him. By then, the pastor was still a suspect. Panguva iyi mufundisi vanga vachiri nekusagamuchirika You kwakazara. may be still a suspect. Unogona kugara usinganyatsa kukunzwisisa. You may still be on probation. Imwe nguva usati wanyatsopedza basa. They are yet to see. Vachiri kuda They don't kutoona. know if kana wangosvika ukangojumanisa so. They don't know, maybe it's by chance. Now by this, Asi zvino nekuda for the kweizvi. wind of Zarephath, Kuchirikadzi this was yeZarephath. not a first miracle. Changa chiri chishamiso chekutanga. But she says this statement Asi anotaura mutauro uyu on the second one. pachishamiso chechipiri. Actually, she lived a life of miracle for those 3 years when there was no rain, when there was a Aitorarama drought. upenyu hwechishamiso kwemakore matatu aya panga Every day kusina was a maimvura. miracle. Zuva nezuva raiva zuva I'm sure the neighbors rechishamiso. would come to her. Ndinotenda vavakidzana naiuya They knew where kwaari. to get flour if they Vaiziva ran out. kwekuwana fulawa. They knew where to get oil if they Vaiziva ran out. kwekuwana mafuta kana Because her apera. bean was not running out. Nekuti zvake zvanga Her jar zvisingaperi. of oil was not running out. Mafuta ake anga But still, asingaperi. she was not yet convinced. Asati agutsikana. She was not yet convinced Anga asati that I have agutsikana. a man of God in the house. Kuti ndine munhu wamwari She mumba was muno. not yet Anga convinced. asati agutsikana. So if the widow of Zarephath was not yet convinced, Kana chirikadzi yeZarephath anga asati the agutsikana. man of God was not supposed to relax. Munhu wamwari aisafanira kuzorora. The man of God was not supposed to Munhu relax. wamwari aisafanira kuzorora. It's unfortunate that Tine urombo kuti where there is flour, kana paine zvekudya, Where there paine is fulawa, oil, paine the mafuta, man of God munhu wamwari would just be ordering tea and cake every day. anenge achiko ndiunzirei chingwa nechikeke No zuva more nezuva. fasting. Oh, Hapachina kutsanya. tashika. We have arrived. Tapinda. We have entered. Takamirira kuti mvura We are inaye. waiting for the rains to Hauzivi come. kuti you are still under scrutiny. You don't know that you are being You have forgotten that scrutinized. you are still under the mic, whatever. Wakangama kuti chachiri kukuongorora. Those miracles that happen as soon as we get to a place, Zvishamiso zvinoitika uchangosvika munzvimbo. those don't bring now by this. Zvichisipa kuti munhu ataure kuti zvino nekuda It's kweizvi. only when you live a consistent life of faith Asi kana wazorarama upenyu hunoendera mberi hwekutenda. and they see for sure that the Lord your God liveth. Voona zvechokwadi kuti mwari wako mupenyu. This was not a first miracle. Chaisava chishamiso chekutanga. This was not a first miracle. Chaisava chishamiso chekutanga. Mubvunze munhu ari padhuze kuti wooneka this here Ask kako. the person next to you, do you have a this? Kusangano uku vane chavanozivawo At your here. assembly, do they know Kusangano uku vane something? chavakaonawo Have here. they seen anything at your Kusangano uku assembly? vane chavakabatawo Have here. they touched something at your assembly? Uneka this here Do you have a this? in your ministerial CV. Mushumiri wako. Now by this. Zvino nekuda kweizvi. Now by this. Zvino nekuda kweizvi. Nekuda kweichichi. Because of this. Nekuda kweichichi. Because of this. Chinooneka. Which is visible. Chisiri chakufungidzira. Which is not imaginary. Ndakuziva. I now know. Ndakuziva. I now know. Vanoda kuziva They want to know. kuti what kind do we have here? Tine mhando yakadii pano. What kind of a pastor do we have here? Tine mhando yamufundisi yerudzi What kind pano. of a leader do we have Tine here? mhando yemutungamiriri What akadii kind of pano. a mama do we have Tina here? mama verudzi I've pano. got a declaration to make to somebody Tine tonight. chekutaura kune mwe munhu manheru Especially ano. for those who have been recently transferred. Zvikuru kune avo vachangotransferwa. When you get to your station, Paunosvika panzvimbo yako as yekushandira. far as they are concerned, Kwavari ivo. you are a pastor from the HQ. Uri mufundisi abva ku-HQ. You have to prove yourself there. Unofanirwa kutozviratidza. For those who have recently married, Kune vachangowanana. mama ndi mama kumba kwenyu iko. Mama is a mother at home. Until proven Kusvika that we have got a vanyatsosarudzwa mother in this kuti place. tina mama panzvimbo ino. Hallelujah.
For those recently appointed elders, kune vachangogadzwa kwamaerida as far as we are concerned, sezvatiri isu ndezvenyu zvakaitika kumusangano kuya it happened at the conference. paDecember paya muchiiswa At the mafuta. conference when you were We anointed, are yet to see you elder wenyu kuno, takatomirira kuona yo so that eldership we here can say, tigozotaura by kuti this, nekuda by kweizvi this, nekuda kweizvi now we know zvino that we have a taakuziva man of kuti God. tine munhu wamwari. Uneka this here, Do you have a this kana kuti uneka that, or a that chinobatika, which is tangible, chinoonekwa. which is visible? Vatenda havabhilivhiswi zvokumhanya, Believers don't believe easily. havabhilivhisi zvokumhanya. You don't make them believe so easily. Hallelujah. Vane shuwa here, Do they have the assurance? vane shuwa here Are they certain kuti ne munhu waMwari that they have a panzvimbo ino, man of God in the place? kuti tina mai panzvimbo ino. That we have got a mother in this So place. up until now, Kusvika zvino, even the prophet Elijah, kunyange muprofita Eria having been used by God ashandiswa to naMwari perform a miracle of kuti provision, achishamiso chekupiwa, he is still under probation. asi achiri kumboongororwa. There's nothing as said Hapana chinhu chinosiririsa as not being sure about your man of God. sekusava nekugutsikana nemunhu waMwari wamunaye. Now by this, Zvino nekuda kweichi, pane zvinofanira kuratidza, something must be visible, pane zvinofanira kuitika something must happen kuti tine munhu waMwari. so that people say we have a man of God. For an effective ministry, Kuti ushumiri hune simba, you want to reach that level unofanirwa kusvika pachinano ichi where there's something panoitika chimwe chinhu that makes people chinoita kuti vanhu acknowledge your God vaone nekuziva Mwari and wako, embrace you vagokugamuchira as a man of God. semunhu waMwari. That is the challenge for every servant of God. Ndokudenha kune munhu wese waMwari. Here at this conference, we are being taught Pano pamusangano tiri kudzidziswa how to receive people. kuti tinogamuchira sei vanhu. There's also the other end of the rope, Pane rumwe rutivi rwenyaya yacho, how you are received. iwe unogamuchirwawo sei. So this was not the first miracle. Chaisava chishamiso chekutanga. So in other words, Mune kumwe kutaura, the widow of Zarephath is saying to us, chirikadzi yeZarephathi iri kuti kwatiri, bo here munhu waMwari, bo here nekuda kweicho chishamiso chete chiya chatakaona, is that it, O man of God? bo here nekadhemo iko kaya, Is that it, all the demos that you have shown us? bo here nekafollow up kaya kamakamboita paya, Is that all the follow-up that you have done? bo here Is that all? Is that it? zvatofamba zvatokwana zvatoita here zvakadaro. Is that all? That's what the widow of Zarephath is saying to us. Ndo zvairehwa nechirikadzi yeZarephathi kwatiri. Bo here munhu waMwari, mubvunze bo Is that here it all? nekamharidzo kaya kwakamboparidza yatova bo With that here sermon yakatodaro. that you have preached, is it all? Elder musiya makashuda. Yeah, elder, that day you really Tare shot, kufuridzira sezvatanzwa masikati. you were blowing Saka the ibo here message. Is zvakatodaro. that it all? Neko kachiprofita kaya. With that prophecy that you gave, Bo here muprofita. is that it all, O prophet? In other words, the widow of Zarephath is saying to Nekumwe us, kutaura chirikadzi yeZarephathi iri kuti you kwatiri, must get to a point munofanira kusvika panzvimbo where they agree, where they don't pavanogutsikana, have any doubt. pavasina kana Ndiri kukahadzika. kuti kugokweyo ngavabvume. I'm saying in Gokwe they must Kumandebele confess. ngavabvume. At the Ndeveles they Kunana must Samaziko confess. ngavabvume. Even the Samas they must Kumavenda confess. ngavabvume. Even the vendors must Mazezu confess. ngavabvume. Even the Zezurus Kuti must nemunhu confess waMwari pakati that pedu. we have a man of God amongst us. Ngavabvume. They must confess and Ngavabvume. admit. They must admit. Ngavabvume. They must admit. Hallelujah, hallelujah.
This woman, mudzimai uyu as leaders, I believe we all know the story of the widow of sevatungami Zarephath. ndinotenda tinoziva nyaya But yeshirikadzi that's yeZarephath. not where my story is. Hapasipo pane nyaya yangu. After Elijah Mushure mekunge Eria makes a declaration aita chitsidzo that there's not going to be any rain, kuti hakusi the kuzonaya, Lord tells him, Mwari go vanomuudza to the brook Cherith. chienda kuchidubu And cheCherith. there, the Ikoko ravens are going to be feeding you. makungu achakupa zvekudya. You know the things that happen. Zvinhu zvinoitika They've got not. They don't have only. It's not only about you. hazvinei nechekuita newe chete. The things that happen. Zvinhu zvinoitika, The word of God is a sword. shoko raMwari munondo. It will be dealing with this side Unenge uchishanda nekurutivi and uru that side. nerimwe rutivi So zvekare. when Elijah finally goes to the widow of Zarephath, Eria paakazoenda kuchirikadzi yeZarephath, he has had an experience with the ravens. angatombosangana nenyaya He yemakunguwo, has experienced the provision of God with the ravens. angaziva kupa kwaMwari kupfudza nemakunguwo. And now he has graduated to being fed by people. Ndobva asimudzirwa pakupiwa zvekudya nevanhu. This you expect it to be a small thing. Aita sekuti chinhu chidiki If he has experienced or witnesses, nekudanga ine zvapupu, if he has experienced or witnessed kadanga that kind kaona of provision, kupiwa naMwari where kwerudzi God rwakadai, uses ravens, Mwari paishandisa and now he makunguwo, graduates to human beings. zvinosimudzirwa kupiwa nevanhu. God commanded the ravens, Mwari vobva varayira and he makunguwo, says, "Go to Zarephath. onzi endai I kuZarephath, have commanded a widow." ndarayira shirikadzi. Now this Elijah knows Zvino Eria uyu God is in the anoziva business of commanding. kuti Mwari vari mubasa God rekurayira. is in the business of making things do things. Mwari vari kubayirayira zvinhu kuti zviite zvinhu. God is moving with Elijah. Mwari vari kufamba Elijah naEria. is growing in his knowledge of God. Eria ari kukura mudzivo yake Mwari. Hallelujah. I'm sure he's imagining a situation Ndinotenda kuti aifungidzira that when he mamiro gets ezvinhu to Zarephath, kuti pandinongosvika kuZarephath, if it was me, dai ndanga ndirini, I would imagine a rich widow. ndaitotarisira shirikadzi ine zvinhu But I don't think zvayo. Elijah had a problem Asi handitendi kuti Eria anga ine having dambudziko experienced the provision of God through ravens. mushure mekunge ambopiwa zvekudya kufurikidza So he nemakunguwo. gets to the gate, Obva asvika pasuo and the widow reguta. of Zarephath is picking up sticks. Shirikadzi kutonhonga zvayo tsotso, She's picking up sticks iri kunhonga tsotso to go and make the last meal. kuti inobika zvekudya This person who is zvekupedzisira. picking up sticks Uyu shirikadzi iri kunhonga tsotso iyi has been commanded, yarayirwa, but she's busy picking up sticks asi iri mubishi rekunhongana netsotso to go and make her last meal. kuti inozvibikira zvekudya zvayo zvekupedzisira, She has been commanded. asi yarayirwa. And Elijah gets there Eria obva asvika ikoko and he says, oti, "Make me first. tangai mabikira ini, Make me first." tangai mabikira ini. He is already teaching her the principles. Akutodzidzisa shirikadzi zviga. You have a transfer. That was a transfer. That's taurwords. That was a transfer. Transfer kubve kwakubva kunzvimbo yaunofidwa nemakondo. That was a transfer from an Uchienda assembly where you are fed by ravens raunofidwa nemawidows. to an assembly where you are fed by widows. Those are the transfers that we'll be talking Logistics about. dzacho nedynamics dzacho Those are the dzaunofanira kubata. dynamics and logistics that you must be able to apprehend. Wosvikako. You get there. Zvairi shirikadzi. She's only a widow. Zvitsotso zvairi kutora zvikuratidza The kuti sticks that hakuna she's zvakawanda speaking, zviriko kumba. it shows that there's nothing much at home. Pane vafundisi vanonzwira vatendi tsitsi. There are pastors who feel pity for their believers. Handichazovadzidzisa tithe kana vamboti fambe I'll fambe. teach them about tithe at a later stage. Uyo akatangirwa ipapo ipapo. But for Elijah, it was there and Noti Elijah anga then. auya nemhinduro Because kudambudziko Elijah rake. had come with a solution to a problem. Zvota sekuti tine muprofita asina tsitsi. It looked like Elijah had no mercy. Zvaida kutenda kwemuprofita. It wanted the faith of the Zvaida prophet. kutenda kwewidow. It needed the faith of the Kuti shoko widow. rataurwa naMwari That the word that the Lord had spoken, rinovashandira. it worked for them. Kana wasvika panzvimbo When you get to a place, panoda kutenda kwako it needs your faith, kwekuti hautarisi widow that you don't look at the widow nezvitsotso and the sticks nehandful yaari kutaura. and the handful she's talking Iwe unomira about. pashoko You raMwari. stand on the word of Kuti God. widow iyewe ndione mhinduro For yake. the widow, because you are the one with the solution to your problems. Widow oyotenda. And the widow must believe. But the widow had a funny way of Asi shirikadzi yaive nemaitiro ayo. ndo vanhu vatinosangana navo. Those are the type of people that we meet.
And as surely as your God liveth. Sekurarama kunoita Mwari wenyu. At that time, Panguva iyoyo, God was not her God. Mwari angasati ave Mwari It's your wake. God. Ndi Mwari wako iwe. It's not the widow's God. Asi Mwari weshirikadzi. Go and prepare food for me. For the Lord says, Nekuti Mwari vanoti, the bin of flour will not run out, upfu hauzoperi and the jar of oil will not run out. nemafuta haazoperi That zvekare. is verse 15. Ndiyo vhesi Verse 15. 16, and indeed, Vhesi 16 yobva yati zviro the bin kwazvo of flour did not run out. upfu hauna kupera. Munhu waMwari unoda kupupurirwa pane zvaunotaura. As a man of God, you need a witness of whatever you Mwari say. wako aite backup You zvaunotaura. want your God to back up whatever you say. Tisvike pekuti now by this Until we I get know. to a place when we say, nekuda kweizvi taziva tatenda. Zvikasaita saizvozvo nekuti uri kudhila neshirikadzi If it nevanhu doesn't happen vasina, like that because you are dealing with widows of those that lack, kunonzi herino tsotsi. they'll say, here is a crook. Pane vamwe vakadyirwa zvinhu zvavo. For others, their food, their stuff got taken away. Kune vanhu vaMwari vakataura zviprofita. There are some men of God who said prophecies, Vakati Mwari vatitanganeni. and they said, God said, minister Asi to havana me first. chavakazoona. But those people never saw anything. Saka now by this I know haina kuzobuda. Saka vekuti nekuda kweizvi zvaitika, it did But not for come out. Elijah, Asi panyaya yaEriya, indeed the bin of flour zviro kwazvo upfu did not run out. hauna kupera, And the jar of oil namafutawo did not run out. haana kupera. And she and he and her family ate for many days. Iye naye nemhuri yake vakadya mazuva The akawanda. widow and the prophet and the family. Muprofita, shirikadzi nemhuri. Actually, the prophet lodged there during the period of the drought. Muprofita akatogara kumba imomo mumazuva enzara. Achingoisa order. He was placing Tea and fat orders. cook. Tea and magwinya. Tea and scones. Tea and scones. Tea and chiponda moyo. Zviri kufaya. Things when life was Hamene moving. kwaitsanyiwa kangani kana flour I yagara don't know yakazara. how many times Elijah was fasting since there was plenty of flour. But zvakataurwa nemunhu waMwari But what the man of God said, zvakazadzikiswa. it was fulfilled. Hallelujah. Asi papa hatina kumbomuwa achitaura But we never heard him say anything. kuti now by this Kuti hazvino nekuda kweizvi. ari kungoti handei tione. I'm saying, let's go, men of God. Izvi tazviona We have seen this. asi handei tione. Let's continue. Hazvidi kuti munhu waMwari azorore. The man of God must not Pane nyaya relax. yangu chaipo chaipo. Where my issue is, From verse 17. from verse 17, 1 Kings chapter 17 from verse 17. kubva pavhesi ya17. Now it happened Zvino pashure paizvozvo zvakaitika, after these things pashure paizvozvo, that the son of the woman kuti mwanakomana wemukadzi who owned the house mwene wemba became sick, akarwara. and his sickness Kurwara kwake was so serious kukanyanya kwazvo that there was no breath left in him. kusvikira apererwa nomweya. Where was the man of God? Munhu waMwari aivepiko apa? Where was the man of God? Munhu waMwari vaivepi? He must have had his head in the bin of flour. Musoro wanga wakanyura muflawa. He must have had his head in the bread bin. Musoro wanga uri maichengeterwa zvekudya. When the child became sick, Mwana kumwe akarwara. where was he? Kwavaivepiko? When the sickness became serious, Kusvika urwere hwazokomba. where was he? Aivepiko munhu Until there was waMwari? no breath left. Kusvika mweya watobuda. Maybe he was just busy doing this. Aipuruzira dumbu aguta. Now it happened. Zvino zvakaitika kuti There was no warning, panga pasina chiradi, even as a prophet of God. panga pasina yambiro chero kumunhu waMwari. At times things happen Imwe nguva zvinhu zvinoitika and there is no warning. pasina kana yambiro.
Things happen. Zvinhu zvinoitika. You must know that things happen. Unofanirwa kuziva kuti zvinhu And as a man or zvinomboitika. a woman of God, you must be Semunhu prepared. wamwari unofanirwa kunge You wakagadzirira. must be alert. Unofanirwa kunge wakachangamuka. Unoti shasha Elijah yanga yatokanganwa. Elijah had forgotten. Yaifara toimbirwa nziyo yekuti makanganwa masununguka magarika. Noti dzatorivara. Because he had relaxed. Dzatozorora. He had relaxed. Dziri kufunga kuti nechishamiso nechechingwa dzakatopedza. But the miracle of bread is Kufunga done. dzakatopedza nechishamiso chechingwa. He thought everything was finished by the miracle. Munhu I have waMwari. come to ask you, men of God, Chinoramba wakangohwanda here seri kwechishamiso will you kwechingwa. continue hiding behind the miracle of bread? Woramba wakangorwanda here seri You keep hiding behind kwechishamiso kwechechingwa. the miracle of bread. Iona Mwari anoita Yet you have zvishamiso. got a God of Mwari miracles. anomutsa vakafa. God who raises the Mwari dead. anomutsa zvibereko zvakafa. God who raises dead Mwari wombs. anomutsa wanano dzakafa. God who Mwari raises anomutsa miracles. maprojects akafa. God who raises dead Woramba projects. wakangohwanda here You seri continue kwechishamiso hiding chechingwa. behind the miracle of bread. Mwari wako ndimwari wechingwa here. Is your God the God of bread only? Vanomuziva sani Mwari wako? How do they know your God? Things happen Zvinhu zvinoitika at your assembly kusangano where you have been kwauri so far. nguva yese iyi. How do they know your God? Vanokuziva Mwari wako The sani. son became sick Mwanakomana akarwara, and his sickness became so serious. urwere hukanyanyisa ukakomba. Things are happening Zvinhu zviri kuitika. and the man of God is not aware. Munhu waMwari asi kutomboziva. Yet he is living in the same house. Asi achigara muimba imwe chete Yet he imomo. is in the same area. Asi achigara munzvimbo But he imwe doesn't know what chete. is happening to his believers, to Asi his zviri kuitika congregants. kuvatendi vake. In the same area. Asi munzvimbo imwe chete. With Elijah, he was in the same house. Manje pana Elia aitogara muimba imwe He chete. did not do anything. Haana He did chaakaita. not take any action. Haana chinhu chaakaita. What was he doing there? Aiteiko mumba umu? Was he there for decoration? Aingova zvekungodhekoreta here mumba mevaridzi. Things are happening. Zvinhu zviri kuitika. Where is the man of God? Kwamunhu waMwari varipi? Where is his God? Munhu ko Mwari wake aripi? Where is his God? Mwari wake aripi? So the woman said, Mudzimai akati, can you blame her? tingamushorawo In verse here. 18, Pavhesi she ya18 said to Elijah, akati kuna Eria, what have I to do with you? ndineiko nemi? What have I to do with you? Ndine chekuita chii nemi? Oh, man of God, Imi munhu waMwari. let's redefine this relationship. Ngatinyatsoutsanangura kaukama hwedu apa. Gara zviya pano muri kumboita nezvei? What are you doing here? Muri pano for mafat kuku nhai munhu waMwari. We are only here to eat the fat cakes. Muri pano for makeke nhai munhu We waMwari. are only here for the cakes, men of God. Muri kuita nezvei pano? What are you doing here? Muri kuita nezvei muupenyu hwangu? What have you got to do with my life? She's simply trying to establish his relevance. Aingwedza kuda kuona kuti vanokodzera here ava kuva muupenyu hwake. She's simply trying to establish his relevance Akunyazoona kuti vanokodzera here kuvapo in her life. muupenyu hwake. That is what she's simply trying to do. Ndezvaari kungoedza kuita. It seems as if she's being rude. Voita sekuti haana tsika. She's just saying, Asi ari kungotiwo hake. zvinoitawo here. Zvinoitawo here. Is it proper Kuti ndisangane nezvakadai. to meet with this? Zvoramba zvichikura. And things continue to Zvoramba escalate. zvichikora muto. It still continues to Kusvika zvasvika escalate pakuipisisa. until things are very Ndine bad. munhu waMwari muimba Yet yangu. I have a man of God Ndine in my munhu waMwari house. pasangano. Yet I have a man of God Kana at the ndiniwo. assembly. Even if it was you, Zvinoita here. is it proper? Ndine chii chekuita nemi? What have I to do with you? Tichine business ripi? What business do we have? Let's redefine this relationship. Ngatinyatsoutsanangura ukama hwedu zvakare. Are you still needed here? Muchiri kudikamwa pano here imi? Mwana anorwara kusvika pakufa imuchingopresa order yeti. The child gets sick until she dies, yet you are just ordering tea. Muchiri kuita nezvei pano?
What are you still doing here? Mai ava vakaitirwa zvakanaka. Because vakawana mufundisi anga akapona. This woman, this widow, yet they saved the servant of God. If it was me. Mwana chimboisai pasi. Put the child down. Imi kai mimi. Wena. Imi kai mimi. Hey wena. Hey wena. Imi kai mi. Ngatimbomirai mwana. Let's forget about the child. No, we'll get into it later. We have forgotten. I met you at the gate. You forgotten. What were you doing by the gate when I met you? Didn't I see you picking up sticks by the gate? Didn't I see you with a little flower, a handful of flour? Let's go back to the files. Let's open the files. Yeah. Let's deal with this issue. Today you are asking me what am I doing. This bread that has been eating, where was it coming from? Where do you think it was coming from? Man of God. Shall we continue hiding behind flour? Do we need flour now? Is it flour that is needed here? No, we don't more need flour. We want to see power that raises the dead. We are done with the bread miracle. We need God here. Who heals, who gives life. We want to see God. We want to see the power of God. What do I have to do with you? Elijah akatigwa zvakana. Angachiri kunzi man of God. You are still referred to as the man of God. I don't know what they say of us when we are still here. Zvakaenda ku retreat. They have gone for their retreat. Zvakaenda. They have gone for their retreat. And for some, man of God. If they still refer to you as a man of God, I don't know if it had some mockery or sarcasm in it. Man of God. They just refer to us as men of God. You still refer to us as an eritor. But it's just a name, a title. They can tell you whatever they want. What's up, men of God? Then they say men of God. Serious men of God. Then you take that title seriously. What do I have to do with you? Do you have anything to do with you? Do you still have issues to discuss? Or maybe your God specializes in bread. May God help me to be like Elijah. Sometimes we relax, we get carried away when things are moving well, when God performs a miracle. We have time to enjoy, but we must not relax. We must be focused. We must continue to be focused. Things must not happen. Every Tuesday we pray for the women's ministry. My prayer when I have the chance to fast on Tuesday, I go before God. And I say, God, I know in this church there are still women that need children. There's this and this in church. But I know the God of this church gives children. The God of this church heals marriages. The God of this church, He gives jobs. Give them what they want. This God that is able, let Him
manifest his Nesa ra power Jesu. in the name of Kana Jesus. anonetsekana nejeko. Those that's got period Ini pains, makandiporesa jeko. you healed me of period pains. Vaporesei nezita ra Heal them Jesu. also in the name of Vamwe Jesus. ndisingazii nemazita avo. Some I might not know their names. Hazviiti. It's impossible Tisine zodzo rakaita serino with iri. this type of an Pawanikwa anointing. paine umwe achine dambudziko Then you still iroro. have people with some problems. Hanzi tazviona zvechingwa. We have seen the bread miracle. Mwana afa. The child is dead now. Zveflower zvichashandi pano. No, flour doesn't apply here. Hazvichashandi pano. It doesn't apply. Chiero ngachikwire. Lift the standard. Chiero ngachikwire. Lift the standard. Yes, they know that your God is a provider. Vanozwa kuti Mwari wako anopa. Mozati vana tosangana navo vakasiyana siyana. We meet different types of believers. Tosangana nemawidows Zarephath. We meet widows of Vasakura Zarephath mukuziva Mwari. that have not known God, Vaiswa pachikona naMwari kuti vashumire. that are put in a corner by God to minister to us. Asi kune muShunami But there's a Shunammite aiziva Mwari. who knew God, Akashumira nekuda kwekuzururira. who ministered out of revelation. Naiyewo after ashumira akaiti gochishamisha. After being ministered to, she got a miracle. Asi mwana akazoti afa. But when the child died, Ndobva ati kumunhu waMwari. she said to the man of God, Ndakamboti ndoda mwana. did I ask of a child? Handina kuti munhu waMwari musandinyengedze. Didn't I tell you not to trick me? Inini zvangu ndobva ndava kuvaviwa sezvandaiverira. Ingava ndakakuudza kuti ndiri bho. I told you that I'm okay. Ndozvaitaura muShunami. That's what this Shunammite was saying. Zvangu zviri right. Everything of mine is okay. Zvangu zvakaringana. Everything of mine is Ndakakuudza kuti sufficient. musandinyengedze. I told you not to crook me. Ai. Indaibva ndam Amaika. Mama, wena mama, Amaika. wena mama. Hapo here mwana. Don't you have a child? Tisatataura zvekuti mupenyu kana kuti afa hapo. Before we talk about him being dead or alive, Hamuna. don't you have the child? Didn't you see the child? I meant to, are you laughing with me or at me? Muri kuseka neni here kana kuti muri kundiseka? Inini handibodi kureverai nhema. I don't want to lie to you. Handichiri inini zvangu. If it was me long Mwari back, vasati vandibatsira. when God hadn't helped me, Ndozvandaita this is izvozvo. what I would have done. Toda kupedzerana. Toda kupedzerana pano. Tisati tataura zvakawanda. Before we Zvekufa say kwemwana kana zvokumuka about kwemwana. the death of the resurrection of the child, here. don't you have the child? Hapo. Don't you have the child? Before we go to the next level. Asati ataura zvimwe zvinoenda mberi izvo. Vamwe ndozvatinoita kumasangano. That's what we do at our assemblies. Zvino widow of Zarephath akabva ati. But the widow of Zarephath said, Nhai munhu waMwari. oh, men of God, Ndozvamakavinga. is this what you came for? Kundirangaridza zivi zvangu. To remind me of my sins Nekuzondiurayira mwana. and to kill my son. Noti panoitika zvinhu kuvatendi. Because when things happen to believers, Before tadana kuna Mwari before anonzwa we anoita call to the zvishamiso. God who hears and performs miracles, Tinoita kunge tiri kumubatsira we look like we are kuti assisting in him. case mutendi uyu haitirwi chishamiso. In case the miracle does not Ava mai happen. vagara vane nyaya dzavo. This one, she has got issues. Vagara vane nyaya dzavo. She has got issues, this one. Kuitira kuti kana pakaitika So chishamiso. that if the miracle doesn't happen, Toti nyaya dzavo. we'll blame it on her issues. Kwaisaka ndozvamavinga here munhu Is waMwari. this what you came for, men Kuti of God? mundirangaridze pamusoro To pezvivi zvangu. remind me of my sins Nekuzondiurayira mwana. and to kill my Aiyo son. yanga isingaperi. The issue was not Mwana going to end. wandakararamisa 3 years achidya zvitumbuwa 3.5 years, your Ndiye son was unozouraya eating. nhasi. How can I kill him today? Imi maimi kaimi makandiwana ndapona. Makandiwana ndapona. You got me when I was saved. What have I to do with you? Ndineiko chekuita nemi? Elder, what do I have to do with you? Elder, ndineiko chekuita nemi? What do I have to do with you? Ndinei chekuita nemi? When things are like this, Kana zvinhu zvakamira so. when things have gone bad like Kana zvinhu this, zvaipa kusvika pakadai. oh men of God, Munhu waMwari. does it still apply here? Zvichiri kushanda here pari Does it zvino? still apply here? Zvichiri kushanda here apa? But what usually happens Asi zvinowanzoitika when things don't go well, kana zvinhu zvikasafamba in believers' zvakanaka lives, muupenyu hwevatendi, they blame us. vanopomera vanhu vaMwari. Amen. They blame us.
vanopomera vanhu vaMwari. You must not be surprised by that. Musashamisike henyu nekuda kwaizvozvo. Even Mary and Martha said, if Lord you were here, Kunyangwe Maria naMarita vakati dai manga muri pano imi. everybody just finds somebody to blame. Munhu wese anongotsvaga wekupomera. Amen. Saka ndikuti zvinonoibuda sei munhu waMwari? How do you get out of this situation, servant of God? Hanziwe ndowauraya. You are the one that have killed. Hanziwe ndowakonzeresa. You are the one who caused the death. Saka unoibuda sei? How can you get out of the situation? Seri kwechingwa You cannot continue hiding behind the miracle of bread. Kuti uramba uchita nharo chero kapopota sezvana ndichita panapa. Even if you want to shout, Elijah just said, Elia akangoti, answer back. Haana kuita answer back Elijah. haana kupindura. Indaizikamwa neanswer back. I used to be known of answering back. Handisikakunonokeri kukutorera phone. It was so easy for me to get Ndokudziwa on the phone zvandofunga. and tell you what I think. But Elijah anga sina answer back. But Elijah haana kupindura. Angoti, give me your son. Akati ndipei mwana wacho kuno. Give me your son. Ndipei mwanakomana wenyu. Give me your son. Ndipei mwanakomana wenyu. Give me your son. Ndipei mwanakomana wenyu. That is the heart of a pastor. Ndo moyo wemfundisi. That is the heart of a leader. Ndo moyo wemtungamiriri. Give me your son. Ndipe mwana wako. Give me your son. Ndipe mwana wako. Be involved. Ivapinda Be part and parcel. Iva chikamu. It doesn't matter, it's scary. Azvina basa It zvinovhundutsa. doesn't matter, you have not seen it before. Azvina basa It satombozviona. doesn't matter, you are not given a warning. Azvina basa una kupiwa Even yambiro. Elisha said, Kunyange Elia when he anoti. saw the Shunammite coming to Pakaona come to Mount mudzimai Carmel, weshunami achimutevera gomo reKameri. how the Lord hid this from me. Mwari vandivanzira chinhu ichi. But you find yourself in the situation. Asi watozvona watopinda mumamiro You have ezvinhu. to do something. Pane chaundofanirwa kutoita. Give me your son. Ndipe mwanakomana wako. Say to the next person, give me your son. Iti kune munhu ari padyo nawe, ndipe mwana Give me your wako. son. Ndipe mwana wako. I'm challenging you tonight. Tiri kukudenha manheru ano. There are many dead sons that we have left back there. Pane vana vakafa vakawanda vatakasiya uko. There are many dead sons that we have left Pane back there. vanakomana vakafa vakawanda vatakasiya I'm kumasangano. challenging you tonight. Ndiri kukudenha manheru ano. Go and get the son. Enda unopiwa mwana. I'm not saying go and look for the dead. I'm not saying literally. Handisi kutaura kuti I munhu said there are some akafa. dead marriages. Ndikutaura kuti pane wanano There are some dead dzakafa. careers. Pane mabasa akafa. Pane vanhu vasingatombozivi kuti what next. Basa There are some rakapera. people who don't know where to start from. There are no jobs. Project yakafa. The project is Hatozivi dead. kanotangira They papi. don't know where to start Wanano from. yakafa. The marriage is Murume dead. akatoenda. The husband went Chibereko away. chakafa. The womb is dead. Ndipe mwana. Nhamo yako ndeyangu. Your problems are mine. Saka ndiri pano. That's why I'm here. Give me your son. Ndipe mwana wako. Elijah goes to the upper room. Elia obva kukwira mimba yepamusoro. Konai Mwari mazourayireizve mwana uya. God, why have you killed the son of this woman that I'm staying with? Chimoto chamandivesera pano ichi Mwari. No, this situation, no God. Pachagarika here pano. I won't be able to stay here anymore. Pachandiwa here pano. Widow ya blame aochi. The widow blamed the man of God. Men of God wadini. And the man of God blamed. But God, how did you do this? Why did you let this happen? Apa musambonipa warning. But you didn't give me a warning. Nikada ndatoenda kunyaya yangu yemvura yandakasiya ndadini. Because ndokwakazobva achienda. I should have gone back where I commanded the drought akunosunungura mvura yangasiya to release the rains that he had bound. Asi kuti aenda achisiya mwana akafa zvasingaiti. But for him to go leaving the child dead, it was Pane zvimwe impossible. zvaunofanira kurambira transfer. There are some issues that you are supposed to Kuti refuse to be transferred. I cannot be transferred. I'm not saying don't listen to the I'm saying it's an attitude that you should have. I cannot go back to Ahab kunosunungura mvura. To release the rain. Asi kuno kundasiya zvakafa. Yet I'm seeing a dead situation. I'm living a dead situation here. Nekuti kwauri kubva uko. Because where you are coming from, kunokuwedzera kutenda. It increases the faith of where you are going. Hallelujah. Panapa pangabviki.
I cannot leave this place. How do I bid them farewell? So he went into the upper room. Akaenda muimba yepamusoro. Gore rinoenda muupper room. This year go to the upper room. This year go to the upper room. This year go to the upper room. Lift the standard of prayer. Lift the standard of faith. Lift the gear of prayer. Lift the gear of faith. That level where you are playing it is not it. Go to the upper room. You are not for the ground floor. You are not on the average. You are not ordinary. Go to the upper room. Go to the upper room. Lift the gear of prayer. Lift the gear of faith. Upper room is the house of prayer. Upper room imba yemuna mato. It's also the house of passion. Ndio imba zvakare yenyasha. Also the house of power. Imba yesimba. He cried unto the Lord. Akachema kuna Mwari. He cried unto the Lord. Akachema kuna Mwari. When last did you cry unto the Lord? Wakagumari ni kuchema kuna Mwari noda kweva mwe vanhu. Last year we were taught gorakapera takadzidziswa having a burden. pamusoro pekuva nemutoro kuti pasina mutoro hapana ushumiri. Are we still crying for other people's issues? That is the passion I'm talking about. Ndo kunzwira kwandiri kutaura pamusoro pako. Ndo kunzwira kwandiri kutaura pamusoro pako. Imba yepamusoro imba yemunamato. The upper room is the house of power. Imba yepamusoro imba yesimba. The upper room is the house of passion. Imba yepamusoro imba If we yekunzwira. take it to the New Testament, Tikaenda muTestament it's icha. also the house of promise. Ndiyo zvakare imba yechivimbiswa. Also the house of promise. Ndiyo imba yezvivimbiswa. Tarry in Jerusalem. Garai There muJerusarema. are promises that we have been given. Pane zvivimbiso zvatakapiwa. Those who believe, Ava vanotenda. signs will follow them. Zvishamiso They'll zvichavatevera. cast out devils. Vachadzinga They'll madhimoni. heal the sick. Vachaporesa That vanorwara. is the promise you find in the upper room. Chivimbiso chiri mimba yepamusoro. Upper room is the house of prayer. Imba yepamusoro imba yemunamato. House of power. Imba yesimba. House of passion. Imba yekunzwira. Where the promise of God is fulfilled. Panozadziswa zvivimbiswa Where the zvaMwari. promise of God is fulfilled. Panozadziswa zvivimbiswa When zvaMwari. last did you cry? Wakaguma riniko kuchema. What have I to do with you? Ndineiko chekuita newe? What have I to do with you? Ndinei chekuita newe? Then when the child was resurrected, Mwana paakamutswa kuvakafa. he went and presented the child to the mother. Akaenda akanopa mwana kuna mai vake. Here, your son lives. Hoyo mwana wenyu mupenyu. Here, your son lives. Hoyo mwana wenyu mupenyu. Muchine nharo here amai? Do you still have anything to Muchine say? nharo here? Muchine doubt Do you here? still have doubt Pamusoro paMwari wangu. about my God? Hando painobvuma shirikadzi. The widow agreed. Now by this. Akati zvino nekuda kweizvi. Now by this. Zvino nekuda kweizvi. Now by this. Zvino nekuda kweizvi. Hazvidi kutsanangura. You don't need to explain much. As na Paul, we did not come to you. Paul akati hatina kuuya kwamuri. We did not come to you. Hatina kuuya kwamuri. Nemashoko. With words, with enticing words. But by the demonstration of the spirit and of power. Ratidzwa kwesimba ramweya waMwari. Muchine nharo here amai? Do you have anything to say? Ngasvitswe ipapo. The believer must get to that stage by the servant of God who knows his God. Hallelujah. Don't limit your God. Usaganhutsa Mwari wako. Mwari vari kutendera zvinhu izvi. God is allowing these things. Muri kuona kuti widow of Zarephath. Do you see that the widow of Zarephath naElijah and Elijah, vese vakura mukuziva Mwari. they've now graduated in knowing God. Zvinhu zvinoitika kuvatendi. Things that happen to the believers. Kana wokuti chero nesuwo tikure muna Mwari. It's an opportunity for us to grow in the Lord. Tisimbise mamuscles edu To ekutenda. strengthen our muscles of That's why faith. Mwari vachizvitendera kuti zviitike. That's why God allows it to happen to them, Kuti zvavabatsire ivo so nesu. that it helps them and us Kana tobva also. ikoko togona kuenda kuna Ahab. So that when we Katobva ikoko togona kuenda kuMount when we Carmel. leave that place, we can approach Zvoramba up or go zvichienda, to zvichienda, Mount sai Carmel, izvozvo. and the things continues to grow. Tinopinda